Pana mai vakaita skit naTight yekuti mwana arasika. Vari kuti Tight akavabloka haana chaakavapa, asi vhidhiyo ravo rakaenda viral. Ukuwo Tatalicious akomenta panyaya yanaTight iri kuitika mumamana umo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pamwe pacho dama rinenge rizere nyaya zvitozokanganwa kumhoresana mukasubscribe mukalike mukafambisa vhidhiyo redu zvinobatsira to grow our channel. Guys, this is not just a channel, this is a movement, and thank you for being part of it. Okay, the lady attached aposta akati Tight, ndini ndakaekta newe, pretending kudzimirwa foni nehama ndabva kwaMutare. Tight, you took advantage kuti ndiri munhu wechurch asingaite noise. Vhidhiyo redu rakaita mari Tight, ukatanga kusabatika. Ini I serve a living God. Tight, you threatened me. Ndakuti chindipawo something on Saturday ndakanochemera sisimeli cause moyo wangu uri kurwadza nenyaya yemari yevhidhiyo iroro. Ini Chosen Onaiki ndicharamba ndichita dangerous prayer. Une hutsinye. May God punish you. So ndo zviri kutaurwa naOnaiki uyu. Ari kuti iye akaekta video. There's a video that went viral. It was quite funny and emotional at the same time. Pana mai vakaburuka bhazi vakasvika kuSouth Africa ndokutsvaka hama dzavo dzichibva dzavadzimira foni ende vanga vane mwana ndobva vazowana kubatsirwa. So the video was yaisaita kunge vari kuekta, yaitoita kunge reality vachiratidza zvinoitika muJoburg kana vanhu vachinge vasvika vodzimirwa mafoni nehama dzavo. Yakawana mashares akawanda nemalikes akawanda, ikageneratawo mari yakawanda. So vari kuti ivo vaiexpectawo kuwana something out of that video, but mukomana akavadzimira phone. After that, when she got in touch, akabva angova threatena akati wedwe siyana ineni, pane zvakawanda zvaakataura zvavati havakwanise kuposta ipo pano. Pane vari kuti ivo mistake hombe yakaitwa naTight ndeyekuudza maZimbabwean their earnings. Dzimwe nguva dzungu hari bhatari, unopa vavengi mukana. Plus dzimwe nguva munhu, you need wisdom on how to deal with certain situations. Now that they know how much money a video ikaita 1 million views inogenerata mari, now ndo saka vakuda kuti uvape mari. Okay, before that, what were the agreements adzama masainirana pasi? Because sometimes you don't just do things because ndozokusota then zvoperera ipapo. Ma-content creators should learn kuti ngazvipindwe nama-contracts, because now inenge yakunzi he say she say, hatizozivi chaizvo zvinenge zvichiitika. Manje isusu tei tichingomanya nezviri kuitika guys, saka zvinoda kuti pave documentation handizi kuti zvingafamba sei. Malawyer hero basa. Okay, so anyati family ndo yakaita kuti zvinhu zvese zvibude pachena, otherwise vanhu vaingofira mukati. Ndinoti kwauri iwe Tight, kuchema kwevanhu munamato mukuru kumatenga nawo waakuziva dzese nyaya dzakubuda. Zimbabwe ichiri nyika here kana kuti chii? Vamwe ndosaka vachiti gara une data muZimbabwe zvinhu zvakawanda zvinogona kudarika. Vamwe vari kuti wedwe atiregei kutamba nema-feelings edu. Isusu takatorwadziwa tikatopotsa tatumira mari tisingazivi kuti iskiti. Kana rari reskiti handikoko, nemiwo makarwadzisa mwoyo yedu, saka kontinyai nekunyima Mwari. Ndo vhidhiyo rakaita kuti vanhu vakawanda vatange kuziva Tight vakatobatikana nekurasika kwaita mai nemwana vasingazive kuti acting, and vhidhiyo racho rakaita maviews akawanda. Tozotarisa nyaya yaTatalicious ari kuti iye wedwe ndinotyira Tight kuti akanopinda mujere miromo yake iyo ichanoshandiswa zvakaipa nevarume. Anyora akati vaitwa sei vana ava, uye kugeza zvituna ngaasatambudza vana. Social media haisi yemunhu one. Nai kuda kushayisa vana mufaro, kazive zvekuhurirwa naJackie Ngarande uku. Anga apedza kupoda zvituna nguva iko. Saskam, rega vana vapombonoke pasocial media mani. Muudzei kuti ndini ndadaro, ndakarobloka kare. So ndo mashoko aTatalicious aya ari kuti more boys achiri kudanana naJackie Ngarande, uye Jackie wacho haasi kuita faithful, ari kubata mabasa akasiyana-siyana. Anyora zvakare akati vana ava vakabva munhamo, regai vambotanga vajaira. Wedwe, it's not easy. Kiki uyu mupe izororo wedwe, vatsva vetsambo.
it takes time kujaira social. Ndavhunduka ndikati nemaromo ataiti nhaka unondodliswa nhingirikiri dzavamwe varume mustokisi ane maromo akadaro kataiti uyu. Okay, ndo mashoko aTatelicious aya ari kuti mujere munoitika zvakawanda uye Taita anofanira kuprotecta himself asaenda kujere ikoko. Social media inongoda munhu ari wise, kana pachireva kuti kumbire ruregerero, just do so that you don't go and get abused mujere. Vamwe ndo vauya vakati kwinika dei mamborega nyaya iyoyoyo. Imi hamusi kuziva here kuti vari kudya mari dzemapeji evanhu kuzviita finance admin vachitambira mari dzashandwa nemaupcoming akawanda. Anobhadharisa monthly fee to hype page rako ozoramba nepeji racho futi. This couple is way ahead of their time as well as their age. Vana ava matsotsi. Tatelicious wabvumirana nemunyori akati ichokwadi nekuti ndakataura one mulife yangu kuti ndichidhumo namasendeke. Bedweka vana vakatituka ava last week queen kutuka nyika yese. Romeo and Juliet takanzi mazimba hatina basa nemi zvachose. Hama dzangu ndivana oga. We don't depend on monetization. Isusu iyoyo is just a drop in the ocean. Chisipunu chamarasha chiri kudzosekwa kuwange. Isusu tine mabusiness makuru. This time queen handisi kubvumirana neni ndeumwe womunyori more boys agona vane dzungu vana ava avaratidza kuti ana zera navo izvezvi vadzoka vakatoita live vachisvora futi ndokuzoibvisa. Haiwa ngava continue vachiita zvavari kuita izvozvozvo. Kiki akabvawo munhu amuasikana musatambe nekuita single mother wozowana anokuda wotukwa. Guys musadaro. Ndiye munhu atangawo kumuendesawo kumukwidza ndege kuenda naye kuZanzibar kudyawo mabiltong machocolate nezvese zvakadaro. Hamenoka kuti mwana ari kuchengetwa here. But anyway guys, so pari zvino ndo zviri kuitika izvi. Queen vakomenda vakati vana ava vanga vachinida guidance zvachose. In as much as Taita achitomanejera vamwe mapeji avo, iye pachake anonida manager. Amenoti manager wavo wavaitaura kuti manager ari kumboita rei chaizvo basa kana achikonewa kudzora vanhu vake. You actually lose so much more nekuramba uri pamiromo yavanhu. Uye kuti kana wamanager mapeji evanhu kana kuti mukashanda mese muchiita skit, bhadharanai the way guys, because zvinorwadza zvikuru kuona umwe mwana akuzokwira ndege nemari yako. Pamwe inenge isitombori mari yako but kungobvisa pfungwa iyoyo kuti tiri kushandisa mari yako zvinhu zvinodadisa. Pay people worarama life isina noise nemunhu. Isuwo panotapiwa vhesi vaTesaronika 4 vhesi 11 tikanzi vavarirai kugara makanyarara muchisiyana nenyaya dzisinei nemi moshanda nemaoko enyu sezvatakakurayirai. Areruya tanzi tinde kundoshanda. Bye bye guys, umwe neumwe pabasa rake.